Kulendi kwakadi. Toti nematambudziko avo Geza pamwe naSaruwaka. Inini ndonzi Comrade Madzano. Ndaitombobuya hangu pachannel pako ipapo chimotaura kwete pachannel ipapa pamaaudio ipapo. Alright. Zviri kuitika Collier unoziva kuti chii? Ndoona kuti pane problem iripo kumaZimbabwean kufa kwaita vaGeza nokufa kwaita Saruwaka panotova nenyaya huru chaichaiyo ipapo, ende isu vamwe takabvira kuzviona kuti zvichapedzisira zvaitika nenzira iyoyi. Why? Because pakatanga vaGeza pakananyoka yemabhono pakaratidza kuti ava vanhu vaviri avo vaGeza nanyoka yemabhono naSaruwaka pane nyaya apa, pane makakatanwa aripo anotongoonekwa pachena. Why? Ukatarisa unoona kuti vaGeza vakatanga chinhu chavo zvakanaka. Nyoka yemabhono akauya sokunge mutauriri wavaGeza. Later on Saruwaka ndokuuya ndobva akuratidza pachena angova nesimba rakawanda so rokuratidzira kuti no isu hatisi pasi pavaGeza. Akatombotaura akati tiri mayouth isusu tautotanga zvedu, vaGeza vaitotanga vari pasi pedu asi kuti ivo ndo vakangovoti regai nditaureni kuti ndikudze shamwari dzenyu, ndikudze political nhingiri yenyu, asi tisu takatotanga ndiSaruwaka. Izvozvo zvinhu zvose zviyezvi zvaitaura ndopaya pamaingoona vanhu vachitaura vachinzi Saruwaka wava mutengesi, vamwe vachiti Saruwaka wakuwerera dhishi rehove dzaredzwa noumwe, zvikambotaurwa zvikuru. Ndopakatanga madivhizhini nenyaya yokuurayana yakatotanga ipapo makaro, tingangoti kukara ndokuripo, kusabatana muvanhu veZimbabwe ndokuripo. Ndiri kutaura according to my own views, handisi kutaura ndichitaura kuti ndine evidence kana chia, my own views ipapoga by own intelligence dzangu inini. Saruwaka wakaratidza kuda kubvuta even chinhu ichi, akaratidza kuoverteka even kuna nyoka yemabhono. Saruwaka waita achirasika zvikuru, wainyanya kumanya speed, akanyanya kurasika zvikuru patakamuona paangoratidza kuti pane paakatotaura so ukatarisa manhingiri iwaya uchiteerera nemaaudio nemachizvo aSaruwaka ese unowa achitotaura kuti chero kuna Mnangagwa chaiko ndiri kutosvika ndiri kutotaura navo kumatwitter kuti no nyoka yemabhono ngaabude. Mukanditarisa kumashure ndikati iwe unotaura naMnangagwa sei uchinda nekumaZANU-PF kuti nyoka yemabhono ngaabude? Pane nyaya iripo ipapo, pakaratidza kuva nenyaya iripo. Hakuna soja rinobva mukembi yaro rotaradza kuti rinoenda kukembi yavavengi richiwana information ikoko kuti no tibatsirei. Panogona kuti vane utengisi ipapo, ndo zvakaitika kuna Nanyati vachizourayisa vanhu kuna Chimoyo. Saka zvakaratidza kuva same thing kuti pano munhu unotoratidza kuti iye ndone connection yakakura futi kuvavengi zveko kuya. Nekuti uchabva akapromiswa mari kuti ndaita so noita so. Muri kuona. Mukatarisa Saruwaka wakaratidza kuti une speed dzakawandisa zvokuti unoda simba, une inonzi hungry power. Wakanga achiratidza kuti unoda chigaro, akaratidza kutuka even vana Traore vaya asikavati zvachose. Wese wangoratidza kuti chi unoti asi kuti unoda kuonekera. Waibva Saruwaka aona atongochadwa chigananda. Muri kuona. Wese wangoratidza chero channel ipi neipi zvayo yangotaura nezvanyoka yemabhono, Saruwaka waikrasha. Saka Saruwaka une mubvunzo kuti wanga ari kurevolution chaichaire kana kuti wanga asiri ipapa pane nyaya. Kurati Saruwaka iye ukamutarisa une chikwata chake changa achitofoma
kana chakafuma kare chine chekuita nekunyaradza kana kusilensa mamwe mavoisi evamwe vanhu vari murevolution imo. Munoti waitozviratidza woga kutoti handidi muchitaura channel iyi yakanyarare iyi ngaidini ika uyai kuchannel 1 handimuzviona. Isi tikambozama kutaura chero muchannel yako iyo ndikati aiwazve hakuna channel chinonzi democracy chii kana totiza ZANU-PF touya kuZANU-PF zvorova kuti chii handimuri kuona inenge yatongo ZANU-PF. Saka Saruwaka unoita sekuti wanga ane ndingangoti communication imwe kune madictators ikoko. Iye zvino wakaenda uko takamuona nesitikashamisika maZimbabwe oshadu kuti wakweva usungwa iye wabuda zvakangotinetsamo. Vana vanonzwa nani vaona chimamatu tari zvavo munongoziva kuti even ana Saruwaka zvaitika zvose munoziva. Saka ini maonero angu according to me Saruwaka vanhu vakamuuraya ndivava vezvikwata izvi zviri kugwa vachigwira simba irona kugwira simba ende muri kuti tsuro yamuka. Tsuro iyai musati maibata ichiri kutomai motanga kurovana imi kuti aiwa rega ndimanyiseni tsuro iri kutoenda. Zvino muchapera mose kana vanhu vachapera vose vasati vabata tsuro nokuti vari kutanga kurovana ivo pachavo. Nganditi nyoka yamuka enda kurwa musoro motanga kurovana imi nemipinyi yekurwa nyoka pachavo chokuti mutendere munhu ana arove kana mwakona muorova mose munoda kuti unorova mose panyoka iyoyo mucharovana misoro. Ndo zvirongoitika. Chinhu chiri kuleka Kulendi. Zimbabwe inyika inotoreka makiseni ndakazvitaura kubva kare. Asi chiri kuleka kuZimbabwe panoleka inonzi unity. Ende ukatarisa muno muSouth Africa mune unity. Vanhu vemuno ingava EFF ingava chii vanoita unite on that thing. Vanobudirira. Saka Zimbabwe yakangoita manyama amire nerongo. Chimwe nechimwe chakamira kwacho chakatarisa saidi racho. Umwe nomumwe unongofokasa nezvedumbu rake zvake iye zvaanoda iye. Zvokuti panombori nekuti vanhu vanobvepo vashindepi ndo zviri kunetsa. Unity panoda kuparidzwa unity kutanga. Panoda mutungamiri unoparidza unity kutanga vanhu vatanga vabatana. Kubatana kwevanhu vakaita one thing. Then that man over leader. Vamwe mose chero vakauti ndine simba rokuti ndingadini ngavatevere leadership iyo vachiudza kuti ngaite so ngaite leadership ichiteera zviri kutaurwa. Kuopposition ndokuti opposition ivepo isimbe. Izvi zviri kuitika izvizvi vanhu vari kugwira matumbu avo ende nyika these are personal interests dziri kugwirwa navanhu. Nyika haingagoni kumira zvakanaka. Vanhu vakutosvika kutotya nayo pachavo kuti uyo wandinaye uri right nokuti hapana unity. Kana ukatarisa ukaona seni ndinomboshanda nevanhu ukamuti ndipo chakati zviwo muZimbabwe 1 unohauti shamwari kwai ndipe chakati uye uri kwai shamwari ndipe chakati uye uri shamwari kwai ndipe chakati zvinorevei? Zvinoreva kuti maZimbabwe vose vanoda kuva mabosses at the same time. Itai seSouth Africa inosarudza munhu 1 oita nguva yake koteera umwe kuchingodaro ingadai nyika yanaka. Saka kusaidi reopposition reZimbabwe haringamiri nekuti vanhu vanenge vari pane inonzi hungry power hungry. Saka revolution yageza chinofa. Ngaitaure chokwadi. Inini ndini umwe akauti ini chero kutaura handichanyanya kutaurisa hangu nokuti ndakanga chiona zvinotaurwa nevanhu. Geza wakataura almost everybody muZimbabwe kuti sure kubva kunane nane zera ripi mayouth machi neZANU-PF kukanganisa kwayo. Izvo zviya zvoga tisingadi kutaura zvokuti zviri kuseri zvakaomera sei. Zvakataura kuti Geza is a fighter for everyone. Asi macomments evanhu nokuti chero uri kuseri kwauri ikoko kwetebho kana kweyamhene uchinyora rufoni kwako unofanira kuratidza kuti uri kusapota even nepoint yako. Haikona kuratidza kuti unity hapana even nepoint yako even the way yaunokomenda. Izvozvo zvoita kuti Zimbabwe chero opposition izosvika pachigaro izvozvo mungakanga kana pasina izvozvo.
ungagona kuva nemaonero ako as long munhu ataura zvine chekuita nevanhu vose vakadisadvantage nezRPF. Don't write against that person. Remember, vageza already vavagara vane chigwere chemwoyo. Saka zvaitika kuti uri kuhwa mapoints osakuti umomboti chakudhara kwabva meno umoti iye zvachigwera iyemi muri kutaura futi. Nekuti zvinhu zvenyika zvinoaffecta tose. Zvaya zvataurwa kuti zvakadai tose ngatimire ipapo. Iyewo vamutungamira ari kumberi, Geza angadai achiripo. Saka vanhu vemoyo vaya munovaziva anogona kukanganiswa nechinhu chitukutuku. Handisingarambe hangu kana pane zvimwe zvakaiswa ruoko sezvinotaurwa nevanhu kuti kune ruoko rwakazoiswa kune chii. Ameno maexpect wakazviita, but according to my own view, ini ndoga inini zvaitondi break heart. Mwoyo wangu waitobreakeka nemacomments inini handachirwere chemwoyo, but ndaitotambudzika kusvika kupesira zvokusvika kunyara kuti zi nemacomments aitaurwa nevanhu zvinorwadza kuti uri kumirira vanhu. Wasiya basa rako. Geza asi munhu wanga asingashandi, wangashanda ari kuCentral Committee. Chigaro chinova chiri kuita kuti Tungwarara aite zvekupenga zvaari kuita zvinonyadzisa kudai ndo chakatosiwa naGeza, chiri kurwirwa naTungwarara ichocho. Ndo chigaro chakasiwa nokuti Tungwarara uri kurira kuti apinde muCentral. Tungwarara is fighting kuti apinde muCentral. Saka izvozvo zvokuti unoda kupinda muCentral Committee, uri kupesera aita chimwe nechimwe kusvotesa vanhu vose. Hapana vanangagwa uchagara chete just kuti apinde muCentral Committee. Kurova kuti pane kujanga kukuru kapo. Zvino Geza wakatoburuka pachigaro ichocho. Geza wanga nehotera, wanga nepurazi, wanga nezvinhu zvakevo, akazvisiya achiitira imi vanhu. Mozonyora here makomende akadaro? Ndo zvamuraya Geza, ndo chigwere chikuru ichi. Ngatirege kutsvaka zvizhinji, handisi kuramba hangu kana zviripo, but izvozvo guys, Geza wakaburuka akati aiwaka. Iye waitotaura zvikanzi, I'm not fighting for myself. I already told you about myself kuti we already reached our afternoon. Wakazvitaura. We reached our afternoon. We're just fighting for the youth and all the disadvantaged people. Wakazvitaura. Kuti isusu handichagwiri isusu topfuura hafu yeupenyu hwedu. Wakazvitaura. But vacho vari kurwirwa vacho. MaZimbabwe mofana kugadzisa unhu hwenyu hwakashata. Kana usinganzwisi chinhu, ingotera vamwe. maSouth Africa vanongoteverana so. Chiro chakaipa vanongoteverana asi vanozopesa vabudirira. Tarisa zviri kuitika kumaDhudhula. Zvinhu zviya zvakashata zviya. Asi vanopesera vatoratidza kutoti naPresident Shai watovhunduka watoshokwa nawo maDhudhula. Nenyaya yekuti unity is very important. Chirungu chinoti united we stand, divided we fall. Muruzviona kulindi. Saka ini ndiri kushora imi vana veZimbabwe kuti you must be united on one thing. Machanel ose aya zvaitaurwa naSaro wakati Gakweni channel 1 Gakweni. Machanel ose iwaya. Ose machanel iwaya akakosha kuti avepo. Ndio democracy yacho. Vanhu voga vachasara kuti iyi inotinyepera iyi inotaura chokwadi. Ukatasa channel yako Kulindi yakatanga iri pasi pe hachiri kure. Ndikaiona ichisvika kuma 90,000, ndikaiona ichisvika kuma 100,000. Iko zvino yavepi? Because people can check kuti zvanotaura zvine musoro. Ndio zvatinoda isiku kana tichiita zvinhu zvepolitics. Haikona kurambidzana. Ukaona munhu ongosvika womira kuti haiwa uyu haiti iwe taura chokwadi chako sezvachiri kuti ngazvidai. Vanhu vanoita sei? Vanokwanisa kuona. Zvino ndo problem yanga inaSaro wakava ne problem yokuti ndiri kuti hangu mweya wozorora nomurugare hapana unofarira kufa kwomunhu. But asi ndiri kutaura kuti we learn from mistakes. Saka their mistakes somebody must learn. Very very powerful. Powerful hwavo ndokutoti umwe noumwe asachitera.
No, in Zimbabwe, we need the people who can be democratic, who can allow somebody. Iwe chitaurawo zvakuitaura zvakutiontiwo zvakutaura nezvinotaura zvine sense nezvipa vanhu mujaji. Saka I believe kuti ndo zvauraisa Saruwaka wapfugwa nevanhu. Zvokuti ZANU-PF kana ndeve I don't know. But the way Saruwaka yaiacta nayo it was too much. Out of the way. Hana muruzvona. Nokuti hausviki uchaijeka nokuti waiwotoona iye pachake waiwotoona kuti iye wotori pamusoro chero pana nyoka yemabhoni pamusoro chero waitoratidza sekuti haadi even nyoka yemabhoni achibuda. Makazviona zvakaitika pamari zvose zviya zvakabuda pachena. Geza wautomudza kuti haasi chinhu. Kumadii kutendera Geza ova leader kwokutanga. Nyoka yemabhoni wamutauriri. Ndizvo zvakaita futi kuti nyoka yemabhoni apinde futi mukatimo. Nyoka yemabhoni wamutauriri. Zvoramba zvakadaro Geza ova leader. Kana nyika yake yawiniwa Geza ota leader. Kwete Chiwenga. Geza ova leader. Chiwenga zva Chiwenga mubvise. Chiwenga hana kubvira apinda umu. Chiwenga hana kubvira. Chiwenga yes Geza waita kuti Chiwenga apinde. But dei kwaichi revolution yawiniwa. Maiona kuti munhu aigara pachigaro. Ndiye Geza ndiye aigara pachigaro. Kwete Chiwenga. Chiwenga is comforted paari papo is very happy. Hana muzvona. Hapana chakaresvika kuna Chiwenga chakuti ungada chimwe chinhu chitsva futi. Asi kuti Geza is a politician. Munhu akachenjera chiro achitaura mawanda wakangwara. Waitira kuti masupporters ose mauvheta anomirana Chiwenga anomirana vauye kwaari. Then ava pachigaro. Nyika ichiwinwa Geza is going to be the president. Zvino nyoka yemabhoni wakaratidza kuti wakuchidavo. Because vaiwa kufemerera kuti vaiwa simele kuti togona kuwina. Nyoka yemabhoni yaiuda kudini. Zvino zvauya zvadaro ndo vanhu vakauraya democracy, vakauraya opposition kuti inosvika iwine chinhu chaiwinika simple. Toona maslogani akutobva kuna nyoka yemabhoni kuti ikono ngachitanga kuti hatichazivi kuti zvino that's why muchiona chero Geza haana kuzombotaurisa zvikuru pamusoro panyoka yemabhoni. Because vakaratidza kuti vakomana ava we are not united. So shoko rangu ranhasi nderekuti united we stand, divided we fall. Kana pachaomuka munhu umwe uchamira futi achimirira vanhu achitevera this Geza revolution, vanhu ngavadzive kuti panofanira kuva nemutauri, poita leader, poita community iyoyi. Chimwe chechipiri poita povhu yoziva kuti iwe vanhu ava ndo vanhu vatinotevera. Ari muzvibona. Kwete kuti umwe noumwe naye kuti tarisai kuno mwavhura channel chake kwava neSaruwaka channel, Saruwaka TV kwava ndoti mavhurigwo azvo hatirambi. Asi kuti zvakuvhurwa panguva iya yekuti chirega kutera kuya kwandandiri ndadobva ida kutanga zvangu. Ani muri kuona. Wanga uri papo pachinhu chachita chawiniwa waukakata futi vamwe vanhu uyai kuno. Wodzima machena akagara aripo kare. Muri kuona problem iripo. Taona uya unonzi anouya uyu wechingongu ndengu. Oti ndaunovhura yangu channel. Bhuya vanhu kuti you know what? That's very wrong. Vanhu vaya vakanga vachimirira vanhu vose. Ndo vaizikamwa kuti vakamira vari kumberi kokondo chitimutimi. Vava vasingafaniri kuita zvose zvavakaita vakauraya Geza neHeartbreak. Vakadivhaidha vanhu. Not the more uchidaro iwo zviri simple kwauri but wadivhaidha vanhu vakawandisa. Because most of the people vanenge vakaita watch unto you. Zvino tongoti Geza ngazorore murugare. Saruwaka naye ngazorore murugare, mweya wake uzore murugare. But the revolution haisi kuzowa. Munhu uchamira iko zvino ngaamire ari leader kwete mutauriri. Hani muzviona. Ndo zviri kuita kuti even nyoka yemabhoni asabuda mujere kusvika nawo. Vanhu vari kunyanya kuva involved vazhinji ndivava vanenge vari padhuze vachitanga vari padhuze our brother vari kuno vashandidzana nevarakashi. Saka unity ndo iri kushota. Unity ikangowapo even chero nyoka yemabhoni chaiyo inobuda.
even chero geza revolution inoenda mberi. Unity, vanhu vanofana kuita forget about everything, voita united. Iva vakasarudzwa kumberi voita united and respect each other, vachipa umwe position yake, vasangomanya manya kuwana umwe achingoti ndini ndotaura, ndini ndakadai, ndini ndakadai. Ndorando zviripo. I thank you very much on this.